Hello Zimbabwe. Tiri muno mamutare. Tina vanga vachida kutibatsira vatakapiwawo negovernment taenda kwaAntitude kuti tigone kubatsirika. Isuwe mhuri yekwaMusiyarira. All along tenge tiri kumboti baba vedu, mai vedu tichiedza kudombohwanda nekufukidzira kuti pamwe tichagona kubatsirika. So the situation yatasangana nayo today, tasvika kumba kwababa namai Musiyarira vanova Denford Musiyarira naTambudzai akazosvipa zita rechirungu rekuti Grace, but rake chero rekuberekwa Tambudzai Mapranga Musiyarira. Tasvika paya vana vavo vakomana vaviri, tine ngochani inonzi Simbarashe Denver, again tine umwe anonzi Munyaradzi Rombo rinongosvuta fodya. Ndo vatanga kuita mhirizhonga nesu, taita noise pakatopotorwa mavideos atorwa. Tiri mukuita noise vatanzi hamupindi, handina zvinhu zvatinazvo. Tikatika nemi musina zvinhu zvamuinazvo, isu tichipera kufa, muri kutya chinyi, tadi kungobetsereka, vakati hazvigoni. Saka sekuru takapiwa kuti watibetsere, vagona kupinda mumba, wakwanisa kupinda mumba mukuita fight yenge tichiita. Wataura nawo akati handingangouyi kunofutwa, vanhu vachingouya ndikadai ndakaziviswa. Saka imimi chiendai, kana maenda ndinozokufonerai, ndokuti imimi chihuyai ndinozokuisirai mari yefuel. But isusu hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Wish yedu ndeyekuti dai tagona kuwana mambo, dai tagona kudzokera kunana sekuru, tagona kubetsereka. Hurumende tibatsirei nekuti muzukuru atomboenda achida unotora mapurisa. We thank you mapurisa enyika ino nekuti maramba matamupindiri mafamily issues, of which is very true kuti mafamily issues hamugoni kuti mapindire. Chikonzero mukamapindira tinopatwa tikafa, while isine tichichema kuti hurumende ndimo akapindira muzvinhu zveurombwa. Saka tiri kuda kuti tibetsereke. Tichiri pano tiri muno mamutare, muno mumakomoyo, tiri mumusha wekwaMusiyarira. Tiri kuda kuti tibatsirike Zimbabwe. Kuna vanogona kufona, fona ipa 0714 72 3256 0714 72 3256 0714 72 3256. Kune vanogona kutibata, ndibatei panhare, muchiedza mazano amungagona kutipawo kuti isuwe mhuri yekwaMusiyarira nekuromba kwakaita baba wedu, baba Denford naTambudzai, kuti tigone kubatsirika. Thank you so much Zimbabwe. Thank you so much. Just in brief, nyaya yamau yakunza ikuno semhuri ndechi. Okay, in brief mukoma Robert, nyaya yatunza kuno kusemhuri inhau yekuti baba vakaromba, vane zvidhoma nezvikwambo zviri kupedza vana. Tapera tasara taavashoma. Pagore chinotora vaviri, chinotora January, chinotora April, chinotora September. Uyezve chinoti kuvanasikana nevazukurusikana, zvikwambo izvozvo zvinenge zvichivavata kuvaita vakadzi. Havadivi kunzi varorwe, havadivi kunzi vagarike mudzimba zvakanaka. At the same time vane tsamba yavakatombonyora, vachinyora kuti vari mumisha ngavabude, vane varume ngavarambane, uyezve kugara vachishupika nguva dzose, vari pamabasa ngavabude iko zvino. Saka tiri kuona kuti last month, it's not last month, this month kutanga kwao wakatombonga vachideketera vachitaura nechidhoma chavo chichitaura zvekuti ndipe ropa. Wataura zvekuti ndipe ropa, ivo vanotaura kuti ndipe kusvika August. And at that same time ndo yakarwara muzukuru. Muzukuru arwara vaida kutomuchekeresa, muzukuru akaporeswa. Saka chatanacho dambudziko ratiunza kuno mukoma Robert, idambudziko rekuti vari kuda kuuraya munhu 1 pakati pedu this end of May na June. Saka hatigoni kupatwa tichiziva. Ndava ndakatovaona vachitaura nechidhoma chavo vari kumupampu. Ko mati hanzvadzikomana idzi dzanga dziri kumba nemuzukuru vari kuramba, havazvizere kuti ndo mabasa anoitwa. Vanotozviziva chikonzero hanzvadzikomana iyi fanika yekuAmerica ngochani chiri kuitika ndechekuti ida kutosirwa zvese purazi racho nezvidhoma zvacho, saka vauda kutoinherita. Uyu mukomana mumwe wacho uyu anonzi Munyaradzi, handimushori ndau, ari kutoshandiswa, ndiye chikwambo chiri kuunza mari, munhu akadzidzeko zvine zvirombe rekupedzisira, saka handimushori. Umwe wacho uyu ingochani futi, asi achinzi Jinimbi akaromba, saka iye akatosimba sambuya wake nasekuru wake vanotongoziva kuti musha wese ndeweurombwa. Saka makuronga sei semhuri? Isu semhuri, sekuru ambotanzi tinofana kuti tidzokere kuHarare, tonoronga kuti tinozvifambisa sei kuti tibetsereke. Asi wish yangu inini ndichimirira behafu yemhuri yekwaMusiyarira. Ini wish yangu ndeyekuti dai sekuru vasina kugona kuti titange tadzokera, nemiwe media matibatsira pamwe chete nasekuru, taenda kwamambo, tonosimuka namambo, nekuti nyika ino ine vanoitonga. Tosimuka namambo, tana mambo havagoni kuti watirambire kuti tibetsereke. Ndava ivo vari kutoziva nekuti kana madzokera tinosara tikaita murakatira wekufa. Ndau vanenge vachiti mwana andi-challenge, wauya wese nevandauya navo vanenge vachinzi mandi-challenge.
Kansoro Shagamil. Regarega. Lutangangge ibu bapak terus saya muri. Kalau nggak mari, jika mari bikin kesam, kesam profit agak tambah. Profit agak tambah, apa profit? Ini saya ya itu lah. Jadi boleh juga. Asal orang sini juga. Apakah bukan dua profit? Mana pada orang mana? Juga ya. Drop di ya dua profit. Bukan apa sih? Kita ni semua cari lah. Asal ni profit. Atu dah base ni mah di dunia sama orang profit tu tidak pada orang itu ya itu. Ayo, kita bukan dulu ikut cari lah. Masalah kita bukan itu dah. Kita Gore itu musyawarah kami lalu jadi kita orang distributors kami itu berapa tu? Kami dah itu bawa. Kita kami dah bawa di profit kan ada kan. Profit apa ya apa kan. Ayo. Kita Gore di musyawarah itu apa sih? Ini di mana Bapak beribu? Musyawarah itu apa sih? Ya, ini saya kawan ni, saya berada di sekolah. Saya tu apa yang kawan ni? Aku tu ni koma ni sekarang kali roti, apa nak roti? Itu saya apa yang tahu itu? Muka beri. Mereka sekali ada ni, kawan ni suatu. Mungkin dulu kau ni ada kau. Apa ni? Mungkin ni Gore pada bas ni. Saya kuigat kau, sabu, mau kuigat kau. Tunggu mana bas? Kau ni mudu. Zimunya. Kakak sangat bersuka si muri Zimbabwean. Tu kau Regarega. Desi distributor basran. Ini kan. Muka satu orang. Ini mana bagus boleh murah ini. Angkat satu nak ada seorang murah. Aku dapat satu orang. Jadi kalau kami mana itu satu orang. Jadi kalau orang Kau tunggu. mati. Data aku ini saya lihat. Asal ada base number of kita ini pak. Terus asal base number of kita ini top of itu betul baru lagi. Berarti pada cakap. Cakap pada cakap dengan demi lebih bagi. Bos jadi musyawarah bos supaya musyawarah berarti cakap di bisa musyawarah. Oh sekarang kan kakak pokoknya dan data apa? Tadi saya ini jumpa kita bang itu. Dia norong dia musyawarah itu kita kira saya itu lu bertanya ini. Dia jangan nak. Orang yang saya itu. Aku anak keluarga tahu dia ni. Jom yang tu yang itu. Jom saya di kan kali-kali. Dia tu itu orang yang itu. Solo ini Mana dulu dia sama. ini chitaura nyaya yeurombo hwenyu nemishonga dzenyu dzamuinadzo kuti dare rizive mutione kugadzirisa nyaya dzacho. Imini mune mishonga yenyu ndiyataura kuti muchitaura kuti inini ndine mishonga yenyu ndakaitora zvakati zvida kuchesa zvakati ndozvatakuda kubva kwamuri kozika plus imimi mudare munomuka munofanira kushanda muchipiwa maguidelines nedare kwete kuti imimi mutipe mutemo imi mauya kuzotonga hamuna kuya kuzotonga saka isusu kana sedare tati toda kuti mutaure zvakati muchitipa zvakajeka matambudziko ari mumusha ndozvatoda kuti mutipe kwete zvokuda kunge kuda kutipikisa kana kuda kutirwisa tikaona maramba muchidaro munombogara pasaidi tokupedzisirai kune vane nyaya dzawakamotaura in short zviri straightforward inyaya yepfupwa inyaya yengozi inyaya yechii todzila navo imi tozopedzisira nemi at last dare rapera because pane zvekuda kutonyatsokuti asi vanondiona kuda kutoshamisira padare matambudziko aunza vanhu vese panapa hakusi kutamba kuti mambo hakusi kutamba saka idambudziko riri mumusha vana vari kutema imimi ndimiona baba wacho tichigadzirisa nyaya kodatema kuti hei mazondirambidza isi hatidi maimotions pano hatinei zvamunotenda kana zvamunoita kana kwamunoshanda hatinei nazvo mauya pano nenyaya yekuti muri kudiwa kuti muzotaura matambudziko ari mumusha vakunda venyu vese vari kutema nedambudziko imimi muri kuziva kuti mine mishonga yenyu yamakaromba yamuinayo changamiri inini ndine mishonga yenyu yandakatora ndichitora for this and that maybe inogona kunge iri kucontributa kukonzera matambudziko takumbira kubatsira kubva kwamuri simple just like that unotanga kuonesa kuti hei mazondirambidza mazodii imi musatidaro inini mukaona chakanyara kupenga kuti dare riri recognized rinozikanwa kuti kune dare ramambo Zimunya riri kutongwa saka nyaya ngadzitongo zvakajeka kwete zvekuda kunge kuti shamisirira ka hatisi kuita zvekushamisirirana panapa zvekuda kuzvana namasimba kugadzirisa chivanhu tsika ngozi vanhu vagare zvakanaka madii
Chitaura yenye kuromba kwenyora nti. Zvimwe zvisati vazvinzwa. Ini ndakatoka mwana wangu. Ndikayatwala kwa mwana wangu ya mwana wangu ambaye panachemba akaondera. Ndikaenda mwana wangu ya panachemba ya. Ndimbaga mwana wangu papa akaenda papa wangu. Ndimbaga ngazo ndo papa ngati ngazi mwana wako huyu afengiba. Ani mzimu umusha ndora. Kalau mungkin masih ada. Kalau ada anak malah tinggal masih ada. Mana kalian? Hah? Mana kalian? Di Kremen. Jika kita anak malah tinggal masih ada, ini sih pak. Kalau ada, masih ada. Antu masalah saya dah. Saya tinggal di masih ada. Itu sana. Kalau masih ada kan aku. Dia mesti kerja ketika dulu. Kita bisa saya ke rumah. Ini kalau apa di dulu pak. Itu nama mak itu. Ini orang orang tahu ya, ini jangan itu jangan, jangan jangan. Jadi kan dulu dia, katakanlah, kali ini menganggap macam apa kalau pakai budi tak, apa nama nama, macam jalan itu yang berar, lalu kau sudah gue sama apa, kau semua yang tahun ini Enggak tahu saya enggak tahu saya enggak serius gampang. Enggak serius gampang. Karena itu sih jauh itu kemudian. Enggak pernah Facebook, berat ini. Apa kau ini? Apa kan mau kau? Mau boleh nomor saya. Yo, nyanyi ini kau dah. No, sekolah ini tak sih bang. Dalam sekolah itu orang kafir, jadi mana ini macam tu gawai mati. Ayo, asal tu. Asal tu betul. Asal tu lah semua. Mati msatani mati. Babu mati wamshoka kuti mucherere pamba because kana musina dambudziko ndokubvunza kuti dambudziko rakapera ema wakati harina saka makanga muchienda kunanga kunopiwa mushonga wei musina dambudziko. Ayo amai mushonga napavanyanga ndingekuchirivamba kuparizeyani aroyi. Aiwa makabhemaida ndo zvandikubvunza kuti ungamwere kunanga iwo hapana chawaona hauna dambudziko rawinaro wongofamba chatotsvaga n'anga kuti nhai ndoda kuvharidzirwa pamba pangu pane varoyi mukazi kuti muzoudzwa kuti mushonga uyu ndewekuti muvharidzire varoyi zvinoroti munenge muine dambudziko ramanga muchisangana naro asi kana mukuti hamuna dambudziko mungaingofamba chiri muchaga vaingorwariwa vana vaingorwara saka ndo zvatiri kubvunza ka ndo zvatiri kubvunza darikai ndo zvatiri kuda kuti tizive because munhu haungoendi kun'anga unongonosona budisa mari kuti n'anga ndipe mushonga kumba kwangu kune varoyi vari kuuya vachitambireko garikai mwana wacho ari kupika akubvunza roko ndoclemenzi clemenzi taura nyaya yako tione tizwe mishonga iyi sepamba pikisai clemenzi Chekutanga ndiri form 2 zvakaitwa sekungano rasikaitika pakaita zvakaitika sabu parai akawana muprista wake aita kuti nguva manguva ina kubva kukorera kwezuro aiuya pamai akabereka baba wangu avo mbuya wangu wanga asisina murume vanhu vaiuya kuzoungana vachiteerera zvaibuda zvaitaurika pandangandiri ini ndasingazvizviaita asi ndaizongoudzwawo mumashure kuti zvanga zvinhu zvakati asi nyaya yanenge iripo yaitaurika yanga iri nyaya yeurombwa pamusoro pababa akabereka baba mukuru wangu mushure maizvozvo
baba akazodaidzwa aishanda kudorowa means of transport. Namai vangu vanga vaenda kotora grocery kuna baba vangu kupera kumwedzi. Ndopakauya vanhu vanga vakaungana. Ndokuvakaungana kwemisino kwasakana kuita kuti avhiki rose. Baba vangu vasitauya. Vakazouya vakazofamba nenini. Takaenda pamutambara pachakowa pane n'anga yainzi Mukwena ataura akataura kuti mwana uyu ane muzimu wemumusha neshaira mbuya wake anova mbuya akabereka baba akabereka bwana wainga vari n'anga waira pamusha imomo. Saka muzimu unowo waizozi kana wagadziriswa waizofanira kunge uchibuda pandiri inini. Vangu wakaramba vakati ai handigoni kuzobika munhui doro pamusha apa nokuti mudzimu wandakaroora mu7th day musabata vanga uri wakanyangarira waira nyati wainga uri 7th day. Chokwadi takaenda maMudare pamudziti opposite seri kwacho ndokuti takabatsirwa nemuprofiti ndikanoradzikwa mugeneral hospital. Ndaradzikwa mugeneral hospital takabva ndaitawo zvakanaka ndikaendawo kumba ndikagara zvakanaka. Inini baba vangu vakasvika kuti hazvigoni kuti uende kodzidza kumusha ugare kumusha nezvauri zvinhu zvako iwo kai zvoda kuti ungogarako kutaundi usaenda kumusha. Ini handikwanisa kuzobika doro rinotaura izvi. Zvichokwadi ndakadzidza maMudare kusvika ndapedza form 4. Asi ndayataura madambudziko ndaiona kuti baba honai kana kuenda kumatest madziso angu haachazooni zvona zvakudai zvakadai kandi aiwa no zvinenge zvigaswa zvikadati ndakangopedza chikoro ndaroora inini pawakutaura zvokuti February gore rapera wakaita zvawakaita pamapauga inini regaine kuudzei chiti pakaita muprofiti wakabva Bulawayo aintaura kuti aiwa imba yako ndaona yakuparara iwewe asi kuti isapararaka aiwa dei wadedza mubakuka ndaita dare newewe zvinhu zvako zvokuzvakadini zvakanaka. Ndakaenda pamusoro pegomo reChristmas Pass rimwe racho riri pamusoro kuno kurahwa hombe hokurere ndikaita muteuro wangu ipapo ndiri kumadzibaba ndiri muprofiti ndichibva ndaita dare rero ndikadzika ndikafonera kubaya ndakanga ndichasponza mari kuti vanga vachiuya padare rero. Ndasvika padare rero kare vakati vano muprofiti kuti imbai uyuko kuti isaparare ndakupai muteuro kune uyu mwana wenyu teuro unachageza mudzimu wako. Asi ndinochitaura muchitika pendakazoda kugeza muteuro nemudzimu wangu ndakageza mazuva mairi pendaifanira kuzoenda koisa muteuro yayo mudzimu wangu wabva azodini azoramba kudini kuisa muteuro yayo mitengo yabva yaparara pangu angapinda kare aendawo ndo pamusoro zvautaura izvikaizvi ndobva ati akaenda kuisa muteuro wawo pambaba yapera. Inini mitengo yakaparara vana ndakazivisa vana vakaroorwa. Mwana umwe wacho firstborn yangu ndakandakadaidza kuti Caroline noya firstborn yangu baa ini mudzimai wavo wokutanga kuti vanzi mai Caroline akaparadzana. Ini mudzimai wangu vanzi mai Caroline akaparadzana. Saka nyaya yangu ndiri kutaura yakananga navo navaba vana vangu vakafunda wokutanga akatoroorwa handina chitakawanda. Mukomana ndakafundisa akaita makeniki vana vakanga vakatedzana ikati mwana womukomana andikwanisi kubatsira naizvizvi ndirombesesisi wako afunde kero kana afungira aperi zvichadzisaiwo zoteerera. Asi pauzisa uyu wechituri painaa zvekuisa makeniki asi iye haana kuita fomfo yakapasika asi akazita kosi aita kosi yemekeniki akapasa izvi ari kushanda zvokuti in 2 weeks time or 3 weeks anenge aitenga moti asi handisi kubhenefita ba saka kubhenefita mai ndakasiyana navo ndibetserewo ndikumbirwa zvadzikwa chiri zvamatambudziko angotangarazvazviro saka achiti muri kuona kuti zvinonakira kuti dare hama mukashedzwa mamhangana nyaya dzenyu kuti hama dzese dzinge dziripo zvinobatsira. Handi mazwa baba vachitanga kuramba-ramba handi muri kuona kuti baba vakaromba takuti iye kutaura manje izvozvo because baba vatora mushonga wavo vahwanda nekona yekuti vakatora mushonga vachida kuratidza mwana wavo. Handi mazvizwawo mese mese vakaenda nemwana kunganga nekuti mwana airwara nobva vapiwa mushonga wokutsira pamba pavo asi nguva yese ivamboramba kubatsira mwana wavo vachiti tinopinda 7 handi muri kuona nyaya yacho. Saka ndosaka tizi uyai mese semhuri nyaya dzinenge dzichibata mhuri dzakanaka nekuti dzinoita kuti tese tichene because pane kugezerana kunezenge kuripo vamwe vari murima vachisererwa mamhepo nevanhu vanenge vachiita zvinhu kwavo. Saka nyaya yanaka mambo vananenyawo
iriyo hondo yatakakura tindori nayo chizwa bako chimuka ndoapedza musha ende plus unozwa zvichitaura kuti makuva zara uko ndadenford asi chimuka kafa 2008 achirohwa nevana vadike chizi ndiye apedza musha tichizogara tichigara kamba kamaoni nyika yakataurwa kaye kakazopedzisira kakuvakwa pamba pedu zvine lingi anatete nana kwankuru nanani mayangu adiguno akabvunza kuti kamba kabekeiko kari kuzi inini ndindaizitotsvaka huni hanzadzi yangu kaonaiziitozobuda moto ndeke kukamba tikatakuronga titakubva pano takaitogara kwanambuya asi tetakura akatongofenda kuti zvakapabudirira tichizogara pane makodo akazofukunurwa mugadheni remumwana ngoma aya makodo pachena makodo emunhu zvichizofambwa chizobatwa kuti ndiye munhu ayakirwe kamba kaya mabvunza kuti makamboenda here kumatare handiti last covid chingotanga tanga tiri kwahedman mukoma akabudisa mari zvakazi imba huru budisa 140 imba doko budisa 140 ndo kumba yedu isusu tabudisa 140 isusu avakadana mari tichazoti Christmas yauya huri yauya tozokumbirawo mari toenda basi alright covid yobva yatipfacha towakambomira yobva yazotirekererei chiuya itohataenda mukoma kana zvinezi I pay out 280 ese ndichenese zita rabangu rakatomboshaishwa before including my name iri kushaishwa nhasi tifambe semusha hatiendi baiswa kuru tinotuma vanhu anende takaenda 5 times dina ava nokoma vari apapo tamhuri yekwagaoni chete the 5th time ava vakanyebonga akubuda akagumire kwamagumashora akabvanoti nanhasi ufone wandihedhimani kwadzime mafoni musha wese tikatofara tikati dare ramambo riyara tidaitsa takuzi transfer kwahedhimani because tachatototori transfer tirisu zvisina muzukuru nevatitungamiri ndodambudziko retiri kubata kwese tinofamba kuti hazvirodzi vana vanorwa abhadharu chuma anogarwa nemahara kufa urombe munhu aruteketerwa nemunhu mupenyu arukatini imhepo arizokana munhu mupenyu arukatini hakuna nane mudzimu uye hangaziyizve kamba kabaazobudisa futa ndefura azobudisa futi azotaura futi vana avadika vangazivi kamba kabaonini nemapfupa aya imakuru musikazizi mushango munonga kana mapfupa angari aiswa nani munhu wacho ndobvuki zvakafanirwa sei motoimbegoini chete zvinekuta ndofanira chokwadi pamberi pedaro kuti nyaya isolveke that person akaurayiwa yena babangu akura chiri ndakauya nemunhu kubve kubasa kwangu anga ari capital commission frauds akauya ari 5 nekamwana kadiki 4 ndakapinze basa kechidiki apo ndakati hakuna basa rakubhozi gavana aibva mujuvenile chidzoke kumusha zvikazi handikwanisi kudzoka kumusha painini ngekuti kure kumusha kutete mozambiki
Zikazi, all right. What you mean 2 years? Also, after 2 years, 70 days, those are fun. But Chikwambo is going to Zimbabwean. But I am Kumba. Mukoma ndani musikana babawa. Ndani mukoma nawo. Akubatsike phone ndakasiyazi masiyama inhamo. Ukadzoka ngechitwe chifudze ngubani vangu. Anifudzire ngombe dzangu. Ndichaziya nemari yake after 2 months. Baba akadzoka after 2 months akabvunza komana wande. Zvazo nemungora akatsikwa nechikochikari akati ndauti ndomba kwangu. Basi iye akaramba kuenda asati akuwara kwazobvume kuenda azikuwara. Basi vakatoti ndakutoenda ndakutoenda. Nanhasi obata kati afanira kuti kune mukomana wakatsakatike muno. That the real person arungadi. Ndiye akazoti mumhuri yaba mini kuti baba ndakaenda chi nemunhu hauzi munhu wako uyu. Alright. Waponesa hama dzako dzese dziri including iwewe. Handiri kuona kuti Kudare Regarega ndakutsika nyaya kuda kuti ngari kupenga ngasi kuziya zvaari kuita ndinokuona asi nyaya yakuiziya saka Regarega ivi yakauraya ngokuti sataisa kuna mama aiwa vanonyaranenge naizvokutaura ndinopika kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo Zimunya. Zvose zvandichataura pamberi paMwari ichokwadi. Zita Theodora Musiyarira kumwana waDelford. Theodora Musiyarira mwana waDelford, ndinoda Zimunya Delford. Ndinotenda zvikuru dare guru. Nyaya yangu yandinayo pano ndeyekuti vanhu tiri kutenderedzana pano padare tichingotaura zvokuti makodo nemapfupa nechii. Nyaya iripo chaiyo chaiyo ndeyekuti baba vangu Delford nababa munini wangu Jamaica vanhu vasiri kuda kubvuma muromba kwavo. Zvinova zvine umbowo hwababa vangu Delford vakambonyora tsamba mugore ra1999. Vanyora tsamba yavo yekuti musha wamaiguru uparare. Unova kune mazita ari pano aya. Vaviri vacho vakatoparara nemudzimai wacho nemurume wacho akatoparara akaenga adyiwa nemuchiri. Zvakanyorwa nababa wedu in his own handwriting. Inini ndiri mukadzi ndiri mwana wemunin'ina wemudzimai wababa vangu. Baba vangu vakateka advantage yekuchengeta mai vangu vakarepa mai vangu at the age of 16. Ndokuberekwa kwandakaita ini kuti ndive naSigonya baba. Zvadaro izvozvo mai vangu vakashayika ndiri grade 7. Kwakutorwa kuti ndichengetwe. Ndatorwa kuti ndichengetwe kumba kwababa. Kumba kwababa kwakanga kuine sisi vakanga vashayika namukoma. After 2 years kwakashayika futi vamwe sisi namukoma kuita 4. Sisi vekugumisira kushayikawa vakanga vachingodemba kuti tiri kudya sadza tichiguta. Theodora mwana wedu ari kutambudzika. Zvadaro izvozvo ndozvinozovatuma vafa kuti vauye vabatsire basa. Pamba taimuka takaseterwa tebho. Ndaiitirwa basa nekuti basa ndaita ndega inini. Fungai kuti imba ye20 rooms mune vamwe vana. Mune vanhu 16 asi unonzi noita vega nekuti uri nherera. Semwana ndaingoita nekuti ndikuchengetwa. Ndaingorangarira mashoko avaiva kugumisira kuti handisi ndombonomuka ndakafa ngashira upenyu hwuinahwo. Zvadaro izvozvozvo pana mbuya vakazobva ku30 miles. Mbuya vakauya vachitibatsira vakati musadetseke tete ava vaivapo witness hanzvadzi yavava vedu musashupike vanhu vari kuuya pano vachiita basa vana venyu vamakauraya kwete vana venyu chete vamakauraya kutadzika baba vedu Delford vana venyu vamakauraya ndo vari kunzwa tsitsi kuti mwana wababa vedu ari kutambudzika vachiuya vachimuitira basa. Tagara recently baba vangu mwana waDelford Musiyarira ndauya kumba inini ndauya unogara kumba is 3 months back. Baba vakanga vachiita zvavaiita nemudzimai wavo anovatambudzai mudzimai wavo kugara naye. Vachibuda inini ndauya kuti ndinovabatsirika nekuti marriage yanyanetsa. Pana vanonzi mbuya tsingano wekwaodzi. Handizivi coincidence yakaitika paroja rababa
na iyo baba kuti vanoziya semunhanganei rojera kuti apana kuya vanonzi mbuya tsingano vanogara kwaosi anoti pamadirection ndinoenda kwambuya tsingano ndasvika kwambuya tsingano kunobatsirwa vanoti tipe mutupa nesenero ndinotaura ndinoyarachiwa ndiri mukunda musiyarira zvikazi musiyarira panai mauzi ndiyani wako ndikati ndi baba wangu munowaziva kuti ndikazi baba wangu vanakaona fitike break ndikati hongu ndikazi wakabva panapa ndikati endei mune ane zvikwambo nezvidhoma zviri kumba kwenyu ndipise ndidzoserero pafadzo yamakabira vana venyu kuti musha venyu usarambe uchitwarara vana venyu vasarambe vachifa ava vakaramba kuenda nezvinhu vakabva vagara zvinhu zvakuonetsa vanoti umwe anorara musiting room umwe anorara panze umwe zvinhu zvakuretsa baba vanodzoka nerweseri vanobva pavashinyepota vanotenga mapirisi vanoenda kwambuya tsingano kuya vanosvika vanokwambuya tsingano 200 years zvikanzi isusu hatisi kuda kusarenda zvinhu asi isusu chatiri kuda isusu ndechekuti isusu zvinhu zvisatinetse tikwanise kurara zvakanaka vanopiwa zvinhu zvisingashandi vapiwa zvinhu zvisingashandi vanouya ndetsingano akatondibonera vakati baba wako wabva pano namai vako mai vako vakasina dresi repepo here ndikati hongu baba wako ingasina trauzi rekaki here neshati yeyelo nehafu bacheka ndikati ndozvingokapfeka because wabva pana kuni pa200 iye usararama mukana 12 o'clock ndikati zvakanaka 12 o'clock vakamuka murume nemukadzi vachitenderera musha kuita kuti foni yangu yakati zii ndikadaita kuratidza mavhidhiyo avo pakai vava vachitenderera musha vasina kupfeka murume nemukadzi zvanaro izvozvozvo baba vanotendera musha vasina kupfeka vari penzi birthday suit murume nemukadzi vanosvika kuvharadhare kubedroom kwangu vakanga vane zvindiro zvavo zvavakanga vainazvo vachideketera nyaya dzavo dzavaideketera wapedza kudaro vanodzoka mumba vadzoka mumba vanogara semazuva ese mazuva inini handiri kungoraraba inini nei musi kurara baba nekuti inini ndiri kurwara ndinenge ndiri kusitting room kusvika na 5 am nyamba havasi kutaura kuti ndiri kutiza zvinhu zvanga hazvisi kuti ndirare kubedroom vakuhwanda kuti ndiri kurwara zvadaro izvozvozvo baba ndakavanzwa ndikati wapike kunyepa vataura kuti mwana ari kundinyepera ina handikakami baba ndakavanzwa nenzeve dzangu Vauya murume wakanga auya vari kunotaura mhiko dzavo kumupambu tine mupambu uri just 50 meters kubva panze pegati baba vaitaura nechimurume chipfupi chakadai chine ndebvu chiri kutaura zvokuti chiri kuda ropa nekuti kweduyo kunotozikanwa kuzi vanasisa vakafa vanoti April naSeptember kana kuti June naSeptember takupinda munguva yameni yakatofunana musi wa2-3 baba kuma 2 am vari kudeketera kutaura chinhu chaicho chiti ndipe ropa ungadai vakandipa baba kuti mwana wangu yokeyo kunditadzisa uyu hino ndodini ndikazini handichinenda wakataura iwo nemuromo wangu kuti ndipe kusvikira August chino chiye chinoti kwetezvo handikukusvika August izvi kuAugust kure ndingatokupa kubva iko zvinezvi kusvika end of June kupera kwaMei uno nekupera kwaJune zvinozova zvakati titiende kwaantituda kuredhiyo takutotya kuti baba yavakunyara unotouraya kuti mumwe apa tasara tiri vashoma vaunototora futi paushoma hwedu vane vada kuuraya vanoti kune chidhoma chavo zvikasika tora iyeiyo ari kunetsa chidhoma che chinoti uye hatimugoni baba ndiri kumba kwavo vanozviziva vaitanga zviziva nekuda kuzvitaura ndarara na 4 am every day chidhoma che chikati ndingenda na 12 ndosvika achinamata ndingenda na 2 anenge achimba 3 anenge achinamata anorora na 4 kwaedza saka ndinomuendera sei iwo baba vangu varipo Denford kumashure ndine magaranti naro ndakatsva pakashaika baba munini Jethro ngavashitaura nezvavo baba munini Jethro vasati vashaika it's 5 days before baba munini Jethro washaika ndakaisa mvura yekuda umwatisi ndaisa mvura yekuda umwatisi mvura iya yabhoila kusvika kumusoro yakadonha ketero ikandipisa asi mukuda nepakaita mvura kwakaiva division yechidhoma checho ndikonochidikitira nochikiticho
Murumuri wandiri kuona uyo wakureketera naye ndiye wandakaona musi wandakatsva. Changouya ichochocho hameno zvakaitika mashimbiti akaitika ketero chidhadonga kudacho ndacho ndakasha nebhadhi rese redumbi ndikagara 6 months mubhara kusoweto kuSouth Africa ndikachora kuSouth Africa muJoburg 5 days ndiri kuchipatara sisi wanobva wauya first born yavo inonzi Care akati isusu hatichakwanisi kuti tirambe tichiochikona kuchipatara takuenda kurufu baba miri Jethro wafa ndopandinogara kuchipatara saka inini zvandikuedza kutaura ndezvekuti baba mukavati tifambe vanoti my hands are clean chikumbiro changu chacho kuti tirege kuramba tichipedza nguva yavamwe vanhu vese nekuita sei vanhu tichihonda nemakodo nyaya iriko ndeyekungoti hands dzavo dziri clean chinotinetsa ichokuti baba mini zvamai patakaenda unobatsirwa kuHarare takunotibatsira kuRedio baba mini wakabvuma takabata tese namukoma tabata tese namukoma inini zvangu ndakacherera zvinhu zvirimo mumba mukoma wacho baba iwo Denford musiyarira ndichikurukura navo ndine record irimo foni yandakurukura navo vanotaurawo vachiti tazvara vavo waita zveulaita nekuita sei vakataurawo vachiti tine zviro zvatakapiwa takazitora ine zvinonetsa oraiti maoko avo akachena isu takuda vanotibatsira kuti zvinonetsa zvainazvo nezvikwako zvakatezvara zvakapiwa zvababa vavo zvibude udhiyo yacho ndinayo kana vachiti ndinonyepera nekuti vanitsike kuti ndinonyepera ndiiplay wazvinzwira nemuromo wavo vachitaura baba vangu Kudare ramambo Zimunya. Vese vachataura pamberi paMwari pamberi pangu ndikutaura chokwadi pamberi paMwari chokwadi. Garai pasi ndiko pamusoro dare ndichiremera chenyu ndini Gertrude sekainziyarira ndini musikana second from last yachiri pano inini ndini second from last sekuti baba vangu vanga vari munhu wevanhu saka muvana takasiyana-siyana mukomana ndo zvangu remuka miri nyaya yabva kutaura mwana uyu yekuti tete wanga varipo ndinoiwitinesa inini nekuda kuti azoziva kuti munhu waari kutaura nevhizheni yaona ndini ngekuti iye wanga asikazvizivi wakati tete ndakuenda kutoilet kubva aenda ndiwashomaiona kutuka ndikadzvise ndomba yakakura ndakamubvunza kuti wasvika nguva iko kutoilet iwewe zvikazi tete ndaona munhu akazendamira display wakadini zvikanzi mutsvuku asaiputa foto iye atitaurawo ndiye duplicate exactly zvakandiita musikana ndikata ndianimore musikana mudoko wemumba mayo wemudzimai wavo wainaye ndikati andianimore ndiye aikuta foto kandiwe ndaona izvozvo zvekuti chikafu chailewa patebho kudini wakazotaura hekuti ndikati iya ikadika wakasika kubika tete ndikushaya kuti ndiani ndiri kutozvishayiwawo ndandoonawo zvatoleiwa tete mambomugare mukageza washeni ya mubathroom zvanguwo zvekunonite coincidence yekuzowitinesa ndakasika andinani ndakarara zvesatete yagezwa uyu mwana webva atora hake wende kodini konanika ende wabva asina papasina masendi ndiye wanga ariti pamatazokona mina ndikubatsiro chiyoto yekundiona hangu masenzesirwe aiita inini andiri kunyepa mukoma chaanonga apromisa kuti zvakati takaenda nematare yakawanda semusha vangangoita hawo nharo tina mama wedu ari panapa wasara uita mudzimai wababa wedu isusu asi mai varipo takaenda mwemusi vachiti inido kundoziva Denford zvinondirwadza unge usingafunganya kuti hambai mundizwe kuti chii taenda nerimwe dare ini ndiri mufundisi taenda nerimwe dare tasvika zvakazi Gertrude ndakuregerera ndakufonera bhishopu wako kuti chimudzoserai kubasa inini ndakava ndiri kuzi inini ndiri n'anga ndiri kuenda kwese kwenda kunongoti aimene evangelist kumutasa kuchipinge chimani district ndaizi kwese kwenda nekwana mahenya kwataita mission work kuti ivhure mamethodist ndoko ndiri kuotora n'anga ikoko kuti basa rangu ripere wakatora DS wedu isusu waizi achambara kwenda naye muhotero kumutengera nesutu kutaura nezvangu wakashata makamupinzirei inganga zvanganoni uyu warwadziwa ngekuti ndiri ndandiri pasi pake uya pano waugara mitimeni ndikata ndiwo wazviona wazobvunza girori vati kutaura waiti mama kumashingo mukoma andiri kumunyeperai
mukoma wangu awa Denford munhu uya wakati shinge haadiba kuti munhu abudirire akandozwa pese pazi makombore waparidza hangadzi yake anobva ati chikiri atoti anochikira ngechikiri mbanya here basa zvamunoa wakandigara matare nabishop wangu nadhiezi bishop inowatiwa kuti basa ripere vandiri mufundisa akatsvena handidi kubata-bata mwanwa ivo vanganunura ndakati sorry Gertrude zvine zvindakuregerera tapeta namukoma akabva kuti accident akadonha zviri serious akabva ashaika taenda tese semhuri ngatiende ikoko ari vanakani Gertrude waya futi wona zita ripa ngati for what purpose kuti riwepo tine musi wetaenda ndinamukoma delayed ngatiende ndikati mwari ndipei mazana ndikati imi mwazukuru wana atete ndimo nemotika chikwira nerodi unoda ungaanditera kwabva tatenderera ngekuseri kune mabhoisi kaanondojesana tobva tauya mukoma wakasimu wakabata kamutika wavo vikati jeta waurira inge uku ini nowekerwenya kuti uri kuonesana kuti apapaitiba waurira inge uku mukadira ndadini ndati echobva ari wamukomaya ngemuti waangainawo kwabva ati handaibe zvakatangira ndatirere kukwende kumubvambu ukuya right ini ndinobva takutoati nipinde nokuti pezvakatangira kwabva tachiti yashashatira papi atichakona kuti anhu tauya here kwabva tagara mukomaya muoko iwo akarohwawo wakatanga kuchicha mvura ndo upenyu hwawo almost kungofa muoko aundode maoperations ekopatika mvura yekuda pamuoko akarohwa is normal hakusina kadai pamwedhaa togetherness vari atatu asi apa anonga angazokusaikude kuonana pa pamukona ngazoripendari ndapinduka kuti achatewe aiti mukoma jethero mukoma jamaika mukoma dheni anhu aidana nezvekuti kana mukadzi nemurume asvikipo Yo tahu rajin kan? Ada babao. Ya ini apa yang dulu tu aja. Anda mau kali bawa di bawah. Mungkin tu tak mau tahu. Mira hiyo kwenye mapikiswa dada mambo alisiraki. Wote ndio wakatusia kwa mashoro yetu na nataka kudoma zile. Awani mambo. Inopika. Inopika. Taura zvinonzima kana ini ndinzwa vanopika munhu wese achinzwa ava iwewe. Inopika chokwadi. Inopika uchataura chokwadi. Inopika chokwadi pamberi padara mambo zino. Izvo uchataura pamberi pamari chokwadi. Chokwadi. Inini hasi hangu zvinotaura ba. Garai pasi sekuru amuchaiti kutaura nekuti mazvidhi mibaba muri yepamusiyarira mukata muna kutaura sekuru munenge musina kukena imi ndisinaoni kuti menhoroondo sababa manzi vatete vataura mukunda wenyu vataura vakorero venyu vataura imi hamuchaiti kutaura muchamune dambudziko ramuri kuziva noti mutipe sedare kuti muri kuti kudii maererano nemusho pahodini wepamusiyarira hamuchaiti kutaura ndinofana ndizonge kuti dare rangu Tiri kutaura. Oniseni kana onias. oniseni ini ndinototendwa zvangu hazikuru wavo ngedare apinze mwamambo Zimunya kuti zvozvi zvainotinesa mumusha mwedu saka zvapinde munomo zvigadziriswe mudare ramambo Zimunya taindoshungurudzana eya musike munomo ngaigadziriswe ndinozvitendawo ndizvo kuti rauye mudare ramambo Zimunya atigadzirise. Amen. Ndokutaura no. Ngoma zvese zvichataura pamberi pamwari chokwadi. Kuda macho.
Pamusoro ini ndiri muzukuru wana sekuranga. Zvinhu zvanga zvichitotinetsawo kwenguva yakatoti rebei. Tisotora zukuru asi chinhu chinotobatwa kuitira zukuru. Takaenda kwasekuru ndaona nyaya dzabuda pasocial media, TV, muchichi. Ndakaenda kwasekuru Denford ma9000. Ndakasvika tikaona tikagara tiri 2 bashi. Tagara sekuru vakanditi muzukuru. Ati sekuru ndauya. Nyaenda uri panapa ndiri kudai imimi Denford Onisem naJamaica. Sekuru Denford vakanditi osikuona ri kuti aya awanda ndichagiro munhu ngachitsvaga munhu munoda kuti anga aripo muite 4. Kazano pakanaka. Saka tagara sekudaro chikurukura nhau dzedu dzirakakurukura. Sekuru Denford vakanditi unoziva kuti zvikuru pana vaigare mangezi pana. Zvipaigare mangezi kudai. Panga pane nyoka dzairaramire panapa. Mubedroom mangu chachamu ndakazopinda mumai manju. Mune nyoka yaigara mubedroom yakazobayiwa nemusoja. Ndakaidaidzire musoja akazoibaya. Right. Uri kuona pamberi pesa pamberi pakagara pamberi apa. Panotoye zvikamba zvine zvitambiripo pa. Dzimwe nyoka dzikasitodzika mugomo. Ndikati anosekuru zvinoita bhozi muri padhuze nechi negomo. Taise kutoti nyaya dzimwe dzakuenda manje. Ndozodai. Saka ndombe ndakabva ndati kana zvakadaro sekuru chinditaurirai kuti munokwanisa ri kuti tigare pasi. Sekuru akanditi unozvipedza here unotunganidza here ukati wina. Ndozvakandibvunza sekuru. Ngati sekuru azvidetsi. Havachi munombonetsa ndibhozi ngora nhatima tesi tingora nhatima totaura zvona tesi. Zveshuwa sekuru wakabvuma kuti taure nani naona namukoma wanditi. Asi azodaro sekuru akazoafonera. Sekuru akanditi iwewe chii chiri kunetsa? Siyana neni. Chii chiri kunetsa? Saka ndingataure nhoroondo kana kuti wese vanhu vari muno vakataure nhoroondo dzakawandisa hapana ziro chekutaura asi nhau iripo hombe mambo taikumbira kuti batsirwe kune varume vaviri ava kana kuti vatatu vana baba vana musiyarira vatitaurire nhoroondo dzavano dzemakodo nezvipa zvizvika azvike zvefeki zvimunyepa varume vanayo sekudheni vakanditi unoziva ri kuti iwo zvakine munokwanisa kuti tininde zvendinazvo zvangu inini pamwe zvitori nani kuna afana mageneration ese muchakwamisira panosina uromba tikati sekutotangira pageneration yenyu todzika generation pageneration tichibata une zvake amwe acho anotoita kubata tichichara totorowa ndo zvindakataura saka ndaikumbirawo mambo kuti dai mwatibatsirawo kuti tipuhwo munhu anochenese varume vanava iwona anababa kutanga first then afana acho yaakutaura mageneration vadiki onawo tochatsvagwawo futi tega futi tikumbira kuti tipuhwo munhu anokwanisa kutibatsira kunana baba ivoya wese zvitundosenza mumakamba tozi hazikure zvidhoma hazikura sekure zvidhoma kushanda chako zvakutonetsa saka tikukumbira kuti tibatsirwe. Haya uya mudari mambo vanokubatsirai kune vakanga vainazvo zvidhoma zvavo zvakawandisa zvokuti saka ndakuzvizivaka tinenge tichizviona gozana mambo vanazvo zvidhoma mwanangu iye haisi nyaya taita kuti mutange maisa musoro pamwe chete semhuri kuti mambo vaone kukubatsirai nyaya yenyu haidika handiwaona payati matangira yanga yakaita kuti nyaya ichanga yakatinyengara iwo makodo iwayo futi anodhiliwa naye bhozi munhu haisi huku mushandi akaurayiwa anokanganisa anokontributa pane uromga huripoka mushandi iye anotokontributa futi kuti mese mutambudzike bhozi kana mungori veropa iroro rekwamusiyarira nemi uyo apateni pasewo munotopinda mucrossfire saka munotobhiganetsai nekuti mwari vakauya kuna netsai vakamufemera kuti netsai enda nenyaya imi mese manga makanyarira mambo Zimunya vari pano for almost about 20 years mambo vachingotonga imi muri pa muchinyatsoziva kuti mune zvidhoma nechii asi muchitambudzika vanhu vachingofa mungudei makauya kudhara makabatsirwa nachangamira but tongoti chimwe nechimwe chine nguva yacho netsai wakaita akuwaponesa munhu mambo vanokusorovherai yezvidhoma iyoyo aiwa isi nyaya kune vakauya nezvidhoma zvanga zvakareba kusvika mudenga umu asi zvakasotwa handimuko imi mutaura zvezvipfupi kune zvirefu futi zvimwe zvidhafu zvinenya zvine mazamu saka zvakasiyana-siyana zvidhoma zvone zvekuti taura makara nemakara ezvidhoma mwanangu mambo vanoisorovha tingadzokorora kuti taura simudzamu wako ungati aswa mavengi toitaita kuabata Gracias.
kutoti apa pane imwe apane Chinouraya. Tukupa nguwa. ndotanga iya wagumisira Ngoja. Hey. Konsoli jamia mno. Hivi hamsini decide. Adiga. Ndio decide bana bene. Ndio decide hadi ngofisa. Mambo yote adiga. Kana mna atifanya mna akumbira kutawala kuna mambo. Alora mna mambo. Msiataule. Dampa hata ni wasema tataka kandiri hivi. Mungu yeye. Azalisa nikile. Ndio sakatati au yepano. Ita usikori mshale kufio kumtoa mshemu. Sasa kuta kibuta wala vile sikazike ndio kana ni haitoka anachipa alizo nie kwa ndio sasa msia taule ndio anabaki tabia au asike Burundi anapanda kabisa ma msia taule hivi wagumisira wataura ngekuti DS waakandaye naye ndakamutengera utu yekuti aone kubuda basa handina kumutengera sutu handina kana kumbodini ndaindonamata naye paDSA musemu chechi akataura kuti ndinoda kuti hanzvadzi yako iite mufundisi ndikataura wazvita ngaaite mufundisi ho amune zvakanaka asi hanzvadzi yangu iyi yakanga ichida kumboita kuite zveun'anga akaende kotore makando etakaendaisa kumusha kwamukofa kwambuya edu musha kwambuya edu yakanga ichirapa iye wakaenda ndaitoaisa ayo iye wakaenda akaende koti ndindakudomudikwa kwakutore makando yakwakuyana nanasi apa patsamba apa zviri pazvo unodikane kunze makando uyu adzokere kwani adzokere kwamukofa iyewo ndiri kuenda iyewo zvaari kutaura hake zvekutoomoka ndizvo here zvakaite kuti iye aite dhondipaini pachoto chamazvanira pachoto chamazvanira zvaite kudaro wakazoti mufundisi kwakuite basa rekudaidza vanhu vakadziwa ane zvipandeu zvepamusoro achikorobha kwachikwizi kwanga ari achikorobha kwakusikirwawo kunge akureni echechi akatore umweni waakatora waakatopara apedze kupara zvikazwi mari hapana akatore macheya ake netebhuru murume wacho ari bharari uyu kwakupedza mirai yapuwa flo uyu wagumisire kutauro right ndingataure kuti akauya ari kasikana ane 15 ari kuite form 1 waite basa rekubvise nhumbu pamushando kanidadayari panomaitaura zvindimutaura izvi mudhaini mumwe sirasike ropa achiite zviro zvakadaro zvese apedza aita zviro zvese zvandakuda inini akanyore tsamba kuna sekuru ake chitaura kuti hazi sekuru imibvai pamusiyari yako handi babangu baini ndakotsvaka babangu muri kuiteipo sekuru acho ari panapa anigona kukupurira izvo the same person iyewo arohwa waitorohwa pachenda achirohwa achidini akachizorohwa echiti hazi ndarohwa inini hapana ukabvise mari andauya nadriver vasenze kuma petrol
kwakuuya naye andondewela kuti murume wangu mune zvakanaka achisoya achitora nehuni yechienda hawa achitora nehuni swere akatukana nemurume wake uya iyewo kwakuuya nearume airi zvikazi atichabika uyu wandaiuya naye uya ndakude uyu zviri nyore here kwamuri isusu tati nyaya yakanaka kuzwa kuti zvataona muzukuru munoti kudii ndizvo toda kupedza mambo aunopedze nyaya zvataona muzukuru wenyu munoti kudii ndizvo ndizvo zviri patsamba takaenda kwajengeta ndokune nyaya yese ndakanga ndati mari dzacho dzanonobvisa hangu tiende kuitete nyaya iyi asi wakaramba ndiani wakaramba ndigarikai nyaya yakutofamba ende garikai wakatoramba muri kumakwenyu kuno mambo haurambi kana uri mazimunya muno nyaya inotosoka ichitopera kaitokaia nekuna namuna chimuka ina baba aonisemu na baba adeni ndo baba akomana tu akabereka hando dzangu dzese akomana tu nawo nachimuka saka mukoma ataenga ndio ndomba huru ko anobe kana Jamaica mukoma ata aya mukoma deni ndio yomba ndo iliyo hando dzese saka tunapofanya nao kana kanidare ndika kimba moshete ilo nyaiko ibyo sana kuti damsukuru ripo yiri bikaziswe ibyo sana saka ndani wodi banga ni batitu kimba ya garega wani ndio mtore ayo mama wasimu mama wasimu ndio tunazimba itu namna chumba itu imuri yekupiri awo namukoma masumukaya lama ekwana mukoma msemadikaligatise mukoma nomtuwata adena senelisi baba elisusu ndo baba denford yose ndiwo mukoma namdoko saka zivaze viloti iti imbiri nakita zivandi dzine vana vakawanda kati kuipa ipi yekutanga ndemukuru ndiye uchimbiwa madawa ndiye musiyanira chimuka ndiwo mukoma ane magirazi babawo awo ndinhamo ndiwo mukoma nangu ndoda kuti tone kuti ndiwe tifanana sei pamari yetu da kuti tikadzipana sedana yetuda panapa kazipazo itu asine vana vakawanda wanda vaimukaipazo nditi tongataa kuti isusu zipazo itu imba imwe neimwe inotsaka marinda $300 imba imwe naimwe ziri 2 300 iyo mari yezukuda
tiri pamariyo achinoa kuti dzimba dziri 2 asi tiri dzimba dzimwe basi basatoseva chaneti ndozandibvunza idzi dzimba dziri 2 asi madzimba dziri pasaidi vakaita panapa akanepakushairira panapa apa nepakushairira panapa paripa apa nepakushairira asi dzimba dziri chekuti ka dzese idzi vanhango ava ndevachimuka asi pane dzimba nedzimba ka ndodzimba idzi ndosaka dzimba dzichingani kwete kuti ituchete masaimba kana kuti ngatiti masaimba katiti masaimba iye ndandikwachimuka kuti ndeuku asi ari masaimba petikuda zvakaita ari baba ana kusiyana apa anditi imba iyoyo anditi tisikati ba yachimuka nanhamo chete tikayachimuka nanhamo chete kanyachaifambi badzimba dzakawanda dzofanira dzichipira mukati menyaya iyoyi ana kusiyana ndabvunzawo pamusoro yechangamiro mamusiyarira kumuka baba ava vari vapenyu baba ava vari vakuru vachinge vanga vafa andisika mumusha mavo maidirwa bhuru remwombe richidiwa tiri remwombe tasoka maiduka doro raidika musha momukavo vana baba ekapfumbirai aishaisa iri kuziva imwe chete ekapfumbirai ndodokuza kuti ari kupinda here ipo paro nekuti ndakutiyarira yese inofanira kupindira baba sakakapfumbirai baba inofanira kupindira baba tinokuza kuti ekapfumbirai petaidika doro mukati memusha aizokwana papi kana akuzi ekwamusiyarira ekapfumbirai chapani anokwana papi petaiboite zvokasamu zvemumusha ndikubvunza mubvunzo inini iyo imba iyo imba ariapa vatanakusiyarira vanofanira kuita chidini ndanakusiyarira kuita handiti imi mabomurava muriani andati muriani chete saka mukapiswa rimba nemba Lauretis. Ndanduda kutaura ngekuti bakara awo wakara dzinza rekwasara ndega dzibaba rakabara musiyani nakubirani ndipane kwanasara zvega saka damudoripa vamberi ndoga musiyana musikabati kafunda saka musiyana nhamuna chimuka ndinowaneka muzikuripa wari wega komanambinga nhamuna chimuka munodisana zvega asi manjika tinokubatsira panyaya mari asi dzimba tuchete kasi dzine dzimba dzimwe dzese dzirikuze saka vari ndopita ndikuitai baba kuti tovatisuka tese dzimba dzese dzoita chii panyaya mari tirikuda kwete kuti imba 1 chete ngaibvisa mari iyo 1 ibvisa mari iyo asi itabvisa mari iyo manyika mese mako nyaya iri mumushaika kuti zviite zvakanaka dare ramambo mashandiro aro akasiyana nemafungiro emunochiita handitika tinotanga taita zvoda kuti tiite sudare ndokuti nyaya yedu zve zvakanaka nyaya munomu hatishandi nemaprofiti vakamenewa hatishandi navo tida kuti nyaya yedu ibude zvakanaka takanangana nezvikuitika mumusha nedambudziko riri mumusha takanangana nepfungwa iri mumusha zviite zvakanaka saka kuda zuva ndinosikariripo musa 24 July ndopetei kudare saka padheti iroro musa 24 munonga makuya pane ripoti yekuti mari yavo unless muri kukumbira kuti musa 24 kwaita padhuze nombi tinomirira kupera kwemwedzi tomirira kupera kwemwedzi handite ando zvinhu zviri zvinavo